Corinthians chapter 15, verse 33. Chapter 15, verse 33. Yes. Musanyengerwa, hushamwari hwakaipa hunoodza tsika dzakanaka. Hallelujah. Amen. Tichipfuurira mberi tiri mumuviri wa Kristu, tiri mukushumira nekunamata Mwari, kune zvinhu zvakakosha kuti sechechi yaMwari, semwana waMwari, ugone kurarama uri mumuviri. That you be able to remain in the body of Christ. That you be able to live and survive spiritually. Pane zvinhu zvakakosha zvinodiwa uye zvakafanirwa kuti zvitariswe uye zviitike. Chimwe chazvo ndochine shoko rataverenga. Mukunamata Mwari, kuti urambe uri mukunamata Mwari, you need to have good friends who add value to you, and friends who do not devalue you. Pane shamwari dzinobvisa value muupenyu hwemunhu, koita shamwari dzinowedzera chimiro changu muna Mwari, dzinondisapota in my Christian living. Hallelujah. Pano Bible rati musanyengerwa. Hallelujah. Musatungamirirwa zvisizvo. Bad company corrupts good behavior. Chinhu chakaonekwa neapostle Paul akanyora kuchechi yepaKorinde kuti munogona kuva vanhu vakanaka, but ushamwari hunogona kukukanganisai kana hwakaipa. Many would agree with me kuti ushamwari kana husina kumira zvakanaka, imwe nguva hunokanganisa chimiro changu muchechi, chimiro changu pamberi paMwari. So bad company corrupts good behavior. Imwe nguva ndine kuita kwakanaka, but kunogona kukorruptwa neushamwari husina kumira zvakanaka. Yei chenjedzo muchechi yaMwari. If you want to remain a child of God, you need to surround yourself with good friends. Friends that encourage you to remain a child of God. Shamwari dzinokukurudzira kuti imwe nguva nyangwe zvikarema. Friends will be there to encourage you to continue running the race. Shamwari hadzipo kukubvisa pamberi paMwari.